tenzi kozowarini musati mashika moyo yedu yaneta nekumbumirira yowarini yonguwa inopenya kwazo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu kozowarini tenzi mubude kumusha matonono katenzi bamwe bazokera tenzi batendi benyu bazarane zivi bashoma bakamira murufaro rwenyu mutanyi bakarara chemanyi bamuke tenzi aswedera mwenje yenu ifute chiuno zisungwe wese bagazirire kumuona tenzi mutanyi bakarara chemanyi bamuke banoyera babati tenzi aswedera mwenje yenu ifute ziuno zisungwe bese bagazirire kumuona tenzi bese bagazirire kumuona tenzi. Rukariro ulorangu rusimbire kuna Kristu andinawiri nemunu asimuzitara Jesu dinamira kuna Jesu ndiye domaneyo yangu simwendi chanyura zangu kuti awigwa ngedima tsitsi dzake yogarira mumwepo huru yesimba ruoko rwake ndobata ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu simwendi chanyura zangu chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu zvimwendi chanyura zangu apo anenge ouya
chetsuri ichazoridzwa. Ndinoda kuti ndimire naJesu parudyi rwake. Ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo neyo yangu. Zvimwe ndichanyura zvangu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo neyo yangu. Zvimwe ndichanyura zvangu. Kwaziso kwamuri mose vadiwa hama neshamwari, toda kutenda Jehovha vakatichengeta nekutisesedza mukati megore ra2021 ratichangobva kupedza. Tinotenda Mwari nekutipinza mukati megore dzva ra2022 tichikumbira uvepo hwaJehovha kuti hutitungamire nekutiperekedza. Musoro wenyaya nhasi uri kuti famba negore. Famba negore ndo musoro wenyaya watinoda kuti titaure pamusoro pawo mukati mezuva ranhasi. Tisati taverenga kubva mukati meshoko raMwari, ngativharei maziso edu tinamati. Jehovha muri kumusoro kudenga, tinokumbira kuti muve nesu, muve mutungamiriri wedu. Imi ndimi munoziva zvakadzama zvoupenyu hwedu neramangwana redu, zvatisingazivi isu pachedu. Asi kana tikafamba nemi, imi muchifamba nesu, zviro kwazvo tichasvika mukati merwendo rwedu. Tinokunamatai nekutenda zvino nokusingaperi. Amen. Bhuku raExodus, Exodus 13, tichatanga pavhesi ya20. Inotaura panapa ichiti kusvika pavhesi 22. Inoti, zvino vakatanga rwendo rwavo, vakabva paSukoti, vakandovaka misasa yavo paEtamu, pamucheto werenje. Jehovha akavatungamirira masikati neshongwe yegore rokuvaperekedza panzira, usiku neshongwe yomoto yokuvavhenekera, kuti vafambe masikati nousiku. Shongwe yegore yakanga isingabvi pamberi pavanhu masikati, kana shongwe yomoto mukati meusiku. Shongwe yegore yaitungamira vana veIsraeri munguva dzemasikati, zvanzi yakanga iri pamusoro, ivo vari pasi payo. Shongwe iyi kana ava manheru yaishanduka shongwe imwe chete kuva shongwe yomoto, yovhenekera nokupa mudziya vana vaMwari vachifamba mukati merwendo rwavakanga vachienda. Nesu nhasi, iwe neni, saIsraeri yanhasi, tiri mukati merwendo, rwendo rweupenyu, rwendo rwekutenda. Ndokusaka tiri kuti ngatifambei tiri pasi pegore. Munoona kuti shoko raMwari riri kutotaura kuti zvino vakati vatanga rwendo rwavo, vakabva paSukoti vakandovaka misasa yavo paEtamu, pamucheto werenje. Vaitobva pane nzvimbo vachienda pane imwe nzvimbo, nepane imwe nzvimbo vachienda vakadaro, vachitungamirirwa naMwari. Zvichireva kuti vadikani, haufanirwi kusara kumashure kweshongwe, nokuti Mwari vakamboita zvikuru paEtamu. Saka iwoti ini ndinosara pano paEtamu kana paSukoti, nokuti Mwari vakaita zvikuru. Kana shongwe iri kuti yanguva yekufamba, inguva yekusimuka paSukoti, tichienda paEtamu, tichibva paEtamu tichienda pane imwe nzvimbo, tichitevera shongwe inotitungamirira. Uye saka kunogonaita dambudziko rokuti pano paitwa zvikuru, woramba uri paSukoti, panzvimbo yaitwa mabasa makuru naJehovha mukati meupenyu hwako. Iyo shongwe yatofamba. Kana kuti mumwe munhu anogona kusiya shongwe ona sekuti yandinonokera, otanga kufamba iye asina kutungamira kwaJehovha. Zvikanzi patiri kutanga gore rino, dai Mwari vatibatsira kuti tifambe tiri pasi peshongwe yegore munguva dzemasikati, mukati meusiku yova shongwe yomoto inotitungamira patinofanirwa kunozorora, patinofanirwa kufamba, tichifamba Mwari varivo mutungamiriri wedu. Munoona, kana muchitarisa zvanzi panapa, shongwe iyi yakanga iripo ichibatsira kuti vafambe masikati nousiku,
In other words, yaita kuti vaprogresse faster mukati merwendo rwavo, nekuti mukati memasikati yakanga iri shongwe yegore yaivapa mumvuri unotonhorera kuti kana vari kufamba vafambe under conducive conditions, kana kuti vari vaine chimiro chakanaka, vasingatsvi zvakanyanya, vachifamba mune zvakanaka. Mukati merenje munopisa zvikuru mukati menguva dzemasikati, mukati menguva dzeusiku munotonhorawo zvakanyanyisa uye kunoita rima. Saka kana kwava nerima vari kufamba havachakwanisi kuprogressa. Saka shongwe iyi yaivapa progress mukati mekufamba kwavaiita, zvokuti dai vakanga vateerera Mwari vasina kusindimadza mwoyo, vainopinda mukati meKenani nenguva isipi dai vakateerera Mwari. Asi nekuda kweukukutu hwemwoyo zvakazotora nguva yakarebesa kuti vapinde mukati menyika yechipikirwa. Asi shongwe yaitungamira yakanga iripo. Yandinokumbira kuti Mwari, ndinokumbirawo kuti shongwe yenyu inditungamire mukati megore ra2022, neni ndichitsvaka chiso chenyu neuvepo hwenyu nguva dziri dzose. Now, tichitaura nyaya yekutungamira kwaMwari, munoziva kuti gore richitanga vanhu tinoita zvimiso zvakasiyana-siyana, maresolutions akasiyana-siyana. Mukati megore rino tadii tatanga tiri paresolution yekuva pedyo naMwari gore rino kudarika zvatakambova makore ose akapfuura. Nokuti kana tava pedyo naMwari, tava pasi pegore, tava pasi peshongwe inotitungamirira masikati neusiku, kutsvaka kunamata nekutsvaka kunzwisa shoko raMwari, kutsvaga kushandira Mwari mukati megore rino kudarika zvatakamboita mune mamwe makore ese akapfuura. Shoko raMwari, saka minongedzo mitatu yatoda kuti tibate panapa inoti ichibva mukati mekutungamirira kwaMwari, tichitarisa mukati mebhuku raNumbers, Numbers chapter 1 vhesi ya50 kusvika pavhesi ya54, inotitaurira pamusoro pekutungamira kwaMwari kuvana veIsraeri vari pasi pegore ipapo, vari pasi peshongwe yomoto ipapo. Chapter 1 vhesi ya50 kusvika pana 54 inotaura ichiti, asi vaRevhi uvagadze, ndiMozisi ari kuudzwa, vave vatariri vetebhanekari yechipupuriro nenhumbi dzayo dzose nazvose zvayo. Ndivo vanofanira kutakura tebhanekari nenhumbi dzayo dzose nekushumirapo nokukomba tebhanekari nemisasa yavo. Zvino kana tebhanekari ichipfuura mberi, vaRevhi ndivo vanofanira kuibvisa, uye kana tebhanekari ichidzikwazve, vaRevhi ndivo vanofanira kuivaka. Munhu asina kufanira anoswederako anofanira kuurawa. Vana vaIsraeri vanofanira kudzika matende avo mumwe nomumwe pamisasa yowokwake, mumwe nomumwe pamureza wowokwake, vachiita mapoka avo. Asi vaRevhi vanofanira kudzika matende avo vachikomba tebhanekari yechipupuriro kuti rudzi rwavana vaIsraeri rurege kutsamwirwa. VaRevhi vanofanira kubata mabasa etebhanekari yechipupuriro. Vana vaIsraeri vakaita saizvozvo. Mozisi sezvaakarayirwa naJehovha ndizvo zvavakaita. Dai Mwari vatibatsira kuti mukati megore rino zvigonzi vanhu vakaita saizvozvo sezvakaverengwa kubva pabhuku yaJehovha. Saka vari pasi pegore, vana veIsraeri vanga vakarongeka nemutoo wakadaro wekuti vaRevhi ndo vaibata zvose zvanga zvine chekuita netebhanekari. Tingati vaita basa rakadaita sekuti remadhikoni nhasi unoyu, ndo vaitungamirira basa iroro rekuona kuti midziyo yetebhanekari yakarongeka zvose zvinoitwa. Uyezve kana vachinge shongwe yegore yava kufamba kuratidza Israeri kuti yanguva yekupunza misasa, muchibve pano muchienda kune imwe nzvimbo, vaRevhi ndo vaibva vatanga kupunza tebhanekari, vaidismantla, voibvisa, voitakura nemidziyo yayo yose, votungamira ungano yaIsraeri. Kundi kunzi naMwari vaende,
panozoti shongwe yegore kana moto wedza masikati kana usiku painonomira ndo pavaizonodzika tende yetebhanekari. Ivo kana vadzika tende vochibva vaisa misasa yavo yakakomba tebhanekari. Vana veIsraeri vozodzikawo matende avo vachikomberedza migwagwa yese zvairadhieta zvichibva patebhanekari. Zvaibva patebhanekari ndo yanga iri nechepakati pemisasa yose yevana vaIsraeri. So zvichitiratidza kuti kufamba kwavo kwaisa Mwari mberi, God first. Mwari ndiye aitungamira pakufamba kwavo kwese, all their progress nezvose zvavaiita Mwari ndo vaitungamirira. Saka tiri kuona kuti tebhanekari ndo yaienda mberi, kwaisaenda musasa wababa nhingi kana kuti wamai nhingi kana mukoma kana sisi nhingi, kwaienda tebhanekari yaMwari ndo yaienda mberi. Vanhu vose, ungano yose yaIsraeri yotevera kumashure. Ndo zvinotaurwa neshoko raMwari. Jesu achiti kuna Mateo chapter 6 verse 33, asi imi tangai kutsvaka ushe hwaMwari, zvikanzi zvose izvi zvichazowedzerwa kwamuri. Kuti Mwari ngaave ndiye anotanga mukati megore rino. Maresolutions mazhinji atiinawo ekuti ndoda kutenga Bugatti, Mwari kuti ndoda kutenga chakati nechakati, nekuzoita zvokuti nezvokuti, stand iyo nekudevelopa iyo. Zvakawanda mastudies arida kuitwa, nzendo dzirida kuendwa, zvose izvi zvakanaka. Asi chekutanga Jehovha mberi. Mwari ngavave ndo vanotungamira. Tende yaJehovha ichititungamirira iri kumberi. Zvikanzi namuparidzi Zvirevo chapter 3 verse ya 5 kusvika pavhesi ya 6. Zvirevo 3 inobva yataura pamusoro pokuti mukati meupenyu hwedu tinofanirwa kuti titungamidze kana kuti titange takoshesa Jehovha. Ivo ndo vanozotitungamirira pane zvose zvatinoita kuti zvive zvinoendeka, zvive zvinobudirira. Zvirevo chapter 3 verse number 5 and 6. Vimba naJehovha nemwoyo wako wose, urege kusendama panjere dzako, umutende panzira dzako dzose, agoruramisa makwara ako ose. Vimba naJehovha pane zvose, kwete zvimwe zvezvaunoita kana kuti zvizhinji zvezvaunoita, asi kuti pazvose zvako vimba naJehovha. Mwari ngavave ndo nhungamiri, ngavave ndiwo vanotungamira. Kana Mwari vachinge vatungamira, zvanzi ucharuramisirwa, nzira dzako dzichavhenekerwa, dzichatwasanudzwa, kuti ufambe mune zvakanaka. Tinopiwa kubudirira kana Mwari variwo vanotungamirira, tichitungamidza Mwari kumberi, tichivatungamidza kumberi pane zvose zvatinobata nezvatinoita. Tinoona kuti kunyangwe pakuyambukwa kwerwizi Jordan, vana veIsraeri vakunopinda muKenani, vakaenda mberi vaRevhi vanga vakabata areka yaJehovha, ndo vakatanga kupinda murwizi. Rwizi rwukaganhuka, Israeri ikayambuka panyika yakaoma. Nenzira imwe chete kune nzizi dzirimo mukati megore ra2022 dzatisingagoni kuyambuka tega. Kune hondo dzevaAmaleki dziri mukati megore ra2022 dzatisingagoni kuzvirwira. Kune nyota nenzara, kune nyoka, kune zvinyavada, kune matambudziko. Hongu tiri kupembera gore ra2022 kuti tapinda, asi handi tose tichabuda mukati megore iri tiri vapenyu. Vamwe tiri kupinda tiri musvitsa, tichanobuda tiri chirikadzi. Vamwe tiri kupinda tiine mabasa, tichanobuda tisina. Kune zvizhinji zviri mukati megore iri zvatisingazivi nezvazvo, zvatinotsvaka kuti Jehovha vatitungamirire. Mumwe ndiri kupemberera kuti tapinda, and yet ndo gore rekufa kwangu, ndo gore rekuzorora kwangu. Vadikani, hatizivi kuti zvii zviri mukati megore iri, asi chatinoziva ndechekuti kana Mwari vachititungamirira, Mwari vari mberi kwedu, zvisinei kuti tasangana nehondo dzakaita sei, dzingava dzana Ogu nana Sihoni, madzimambo aityisa, madzimambo aivhundutsa,
kungava nokunyengera kungaitwa naBhalamu. Kune vachanyengerwa mukati megore iro riri. Asi kana Mwari vari utiziro hwedu, kana Mwari variwo nhare yedu, zviro kwazvo Mwari vachatitungamirira nekutiyambutsa nzizi nemakungwa anotyisa mukati megore ra2022. Kana Mwari variwo vanotungamira, mudikani, tiri kungoti Mwari ngativape nzvimbo yavo mukati meupenyu hwedu, ngativape nzvimbo yavo mukati memhuri dzedu, ngativape nzvimbo yavo mukati memichato yedu, ngativape nzvimbo yavo mukati memabasa atinobata. Zvanzi kana Mwari ukavimba naJehovha usingasendami panjere dzako, Mwari vacharuramisa nzira dzako, Mwari vachakupa kufamba kwakanaka mukati megore ra2022. Tichiyambuka nzizi dzatichasangana nadzo, tichiyambutswa makungwa matsvuku atichasangana nawo mukati megore iro riri. Kuvimba naJehovha, chekutanga mudikani, tisati tatomboita chipi nechipi, ngatitsvage chiso chaJehovha mukati megore ra2022. Tichienda pamberi, tinoona zvakare kuti panga paine kurongeka kwakasimba kwanga kuri pavana veIsraeri. Kana tichidzokera kubhuku yaNumbers, inotitaurira urongwa hwakanga huripo. Urongwa uhwu hwakanga husingori pakufamba kwavo, asi kuti pese pavaisvika vachikempa, vaikempa in a structured way, vaitokempa nenzira yanga yakarongeka zvakadaro. So zvekuti tent ndo yaitanga kupichwa, tent yetebhanekari yaJehovha ndo yaitanga kudzikwa. Kana yadzikwa, tevere maLevites vodzika matende avo akakomba imba yaJehovha iyi. Kana maLevites vapedza kudzika matende avo, tevere vana veIsraeri vochidzikawo matende avo akakomba matende evana veIsraeri akakomba tebhanekari yaJehovha. Saka Mwari vanga vakatozvironga nenzira yakadaro zvokuti kana uchitarisa mukati mebhuku raNumbers chapter 2 unobva waudzwa marongero, tinoudzwa marongerwo anga akaitwa misasa yevana veIsraeri nenzira yakadai yokuti kumabvazuva kwakanga kuina Judha, Isaka naZebhuluni. These three tribes ndo dzaikemba kumabvazuva. And then kana tichienda kumadokero kwanga kuina Ephraim, Manase naBenjamin. And then kana tichienda kumaodzanyemba kwanga kuina Dan, Asher naNaftali. Then kuchamhembe kwanga kuina Reuben, Simeon naGad. Saka vana veIsraeri havaigona kuziva kuti vachakemba papi kusvikira tende yaJehovha yadzikwa. Ndo yaizovapa direction kuti zvayaiswa yakadai zvinoreva kuti isu kwedu ndekoko. In other words, so the whole community was organized with its tabernacle as the reference point or point of reference. Ndo yaivapa kurongeka kwavo as a community, as a society. Physically kurongeka kwemusasa wese kwaibva patebhanekari yaJehovha. Ndo zvandiri kuti mudikani, mukati meupenyu hwako semukomana, semusikana, kurongeka kwako ngakutangire pashoko raMwari. Kurongeka kwako, in other words, point yatiri kuda kutaura panapa ndeye orderliness. Kutoti Mwari havadi upenyu hwakati mwarara, upenyu hwemhuri, muchato, kana kuti upenyu hwemukomana kana musikana hwakangoti bvu. Mwari vanoda zvinhu zvakarongeka. Orderliness is one of the most important principles dzatinoona pashoko iri. Kana tichitarisa pane zvakasikwa naMwari, God is so orderly. Now, toda kuti titaure zvinhu izvi nepfungwa yekuti vamwe vedu tinotadza kubudirira nekuva zvataigona kuzova, kwete nokuti Mwari havana hanya nesu, asi zvimwe zvacho zvinoburikidza nekusarongeka. Kana shoko raMwari rapinda muupenyu hwemunhu, rinounza order, rinounza chiedza, rinounza kurongeka. Vamwe vanenge achingoti ini ndinongotenda kurova madziro nezita raJesu, but upenyu hwako huri in disarray, hauna kurongeka upenyu. Mwari vakatanga varonga Israeri
isati yapiwa macommandments yakanga yarongwa, munoona, yakanga yarongwa naJehovha in such a way yekuti vave receptive kune shoko raMwari ravaizopiwa. Rega nditaure ndichiti kana uchitarisa kurongeka kwaMwari kunoshamisa. Kune zvose zvakaitwa naMwari zvine order inoshamisa, zvokuti chero mvura yemugungwa inoziva kuti inosvika apa yoguma yodzokera. Kana tichitarisa kufamba kunoita mwedzi nenyeredzi nezuva, zvese zviri mumatenga zvinofamba neurongwa. Maizviziva kuti tinotoziva kwese kuchaitika maeclipse achaitika for the next 1000 years, tinotoziva kuti ichaitika kupi, inenge iri mhando ipi yeeclipse, is it solar or lunar, and duration tinotoziva. And in the same way akaitika in the past 1000 years tinotoziva futi kuti yakaitika kupi, yakaitika nguvai, yakaitika yanga iri mhando ipi yeeclipse. Why? Because zvinoitwa naMwari zvakarongeka zvakadaro. Kune macomets anofamba muchadenga, tinotoziva kuti iyi inodzoka after 79 years. Saka muupenyu chances are unogona kungoiona kamwe chete chete. Iyi inodzoka after so many years. Zvakarongeka zvakadaro. Saka tiri kuti munhu waMwarika anofanirwa kuva akarongeka, mhuri inofanirwa kuva yakarongeka, kana matiro katinoita mumba kanofanirwa kuva kakarongeka. Mwari vanoda zvinhu zvakarongeka. Mwari vanoda kabatiro katinoita mabasa edu ngakave kakarongeka mukati megore rino. Kashandisiro katinoita mari mumba ngakave kakarongeka mukati megore rino. Munoziva kuti kune munhu wekuti anobuda mumba ine mari achienda kutauni, anodzoka asina mari, asina chaakabata, agoshaya kuti mari yaenda kupi. Munhu anogona kutofunga ndabirwa, asi yashandiswa zvisina kurongeka. Vamwe vanotomutsana, inoita mutauro kamumba nyaya yemari, kunzi iwe ndiri kungotitsanangura kuti mari yakafamba sei. Munhu akuti saka ruti ndakadya mari hereni, saka ruti aiwa handina kuti wakadya, ndiri kuti yakafamba sei. Zvinobva kuti tinoita zvinhu tisina kurongeka. Kurongeka kunounza precision, kunounza efficiency pakuitwa kwemabasa edu, uye kunotigadzira kuti tigamuchire shoko raMwari rinotironga mukati. Kurongeka kweIsraeri kunze kwanga kuri an index yekurongeka nekurongedzwa kwavaitwa naMwari nechemukati, spiritually, ethically, morally, vachirongedzwa nekusiyaniswa nendudzi dzanga dzakavatenderedza. Mwari achirongedza kugadzira chamboko chenation chaiti kana ndapedza nemi you will be the head and never the tail. Ndo zvinotsvakwa naJehovha. Mwari vanoda kuti iwe neni tive takarongeka. Jesu chaiye haana kungobuda muguva musuwe werumuko akangoti mheno ndapukunyuka, akatosiya arongedza muguva chaimo. Funga bedroom rawabuda mariri iwewe, kuti bedroom rako izvozvi uchiteera chirongwa chinechi riri muchimiro chakaita sei. Munoona, Jesu anoda kuronga. Kana Jesu achirongeka nemuguva chaimo, ko munhu anonamata Mwari angararama here upenyu huri nyangarara husina kana order nedirection? Vadikani, ndiri kungoti bedzi kunamata Mwarika hakuzi kungochema nekurwa madziro nekudii. Kurongeka is part of kunamata. Kurongeka kwekutoziva kuti zvinhu zvedu tichazviita nemutoo wakaita sei, semhuri muupenyu hwangu ndiri kuzvifambisa sei, zvive zvakarongeka zvinhu zvacho zvatinoita. Kurongeka kunobva pavanhu vari kuteerera Mwari. Saka Israeri yaisangokemba ungoti pangu apo. Zvaitotanga zvairadieta zvichibva patabhenekari. Saka ndiri kuti chinamatoka ndo chinokwanisa kutounza order muupenyu hwako, ukama hwako naMwari. Tabhenekari yaMwari iri papi muupenyu hwako? Ndo inounza order, ndo inounza kurongeka. Inoita kuti baba vave baba kwavo mukati memba, mai vachimira panzvimbo yavo, baba panzvimbo yavo, mai vachimira panzvimbo yavo, baba vachimira panzvimbo yavo mukati memba. Kana tisina kutya Mwari, tisingakoshesi shoko raMwari, tisingakoshesi munamato, tisingakoshesi tabhenekari yaJehovha, hatirongeki ende madziwo
anowanda. Can you imagine chaos yaigona kuitika kuvana veIsraeri achiti apa ndepangu ndindatanga, uye achiti ndindatanga, uye achiti ndindatanga, zvaiitika kumacamp meetings zviya izvi zvokuti anoti hapana apa ndisi takabata, munongona takasiya tatyora muti uyu ndopatikuisa musasa wedu iko mazouya pano sei. Asi kwaIsraeri zvanga zvakarongeka, mumwe nemumwe anokemba netribe yake, vaine mureza wetribe yavo wanga wakaita sokuti like mutupo wetribe unenge uripo, ava nemureza wavo, ava nemureza, and so hakuna ikemba pasiripo, asi zvese zvaibva pareference point. Tiri kuti shoko raMwari ngarive the central reference point mukati meupenyu hwako, rikuronge ugorongeka. Kana warongeka, Mwari vachachivha zvikuru kuburikidza newe, uye zvikuru mauri mukati meupenyu hwako. So that is the, so kubudirira nekukwanisa kutofambira mberi neupenyu zvinobvawo mukati mekurongeka sevana vaMwari, shoko raMwari richitironga nekutirongedza kusvikira tarongeka tigobudirira, kwete pane zvekunze chete, asi kunyange zvatinotenda nezvatinodzidzisa nezvatinorarama nemafungiro edu anorongedzwa neshoko raMwari kuti afambe zvakanaka. Do you have a plan for your life, an objective, a goal? Kana kuti tinongoti dhugu tapinda mukati megore, chauri kuziva ndechongoti bedzi da kutenga mota inotyisa, but kuti wakarongeka zvakadini, what steps are you going to take, what is the method you're going to use. Munhu anenge arongoti ndoda kungo, it has to be clear. Mwari vanoshanda nezvinhu zvakarongeka, ivo Mwari pachezvavo vakarongeka. So tirikuona panapa kuti orderliness, and then closely related to that, saka pekutanga tati God first, tikati orderliness, and then takutaura chekupedzisira chekuti the centrality of faith, kureva kuti kutenda kunofanirwa kuva at the center yekurarama kwatinoita. So muchaona kuti kana tichitarisa shoko raMwari, tichitarisa vanhu vakaita sana Abraham, vanhu vakaita sana Jacob, bhaibheri rinotitaurira kuti vanga vakabudirira, vakafuma, Mwari akavakomborera. Asi handizvo zvoga zvatinoudzwa nebhaibheri. Bhaibheri rinotiudzawo zvakare kuti pese pavaienda vaivaka aritari kuna Jehovha, pese pavaidzika matende avo vaivaka aritari kuna Jehovha, which means kunyaya yekunamata iyi was central kwavari. It was not peripheral. Yanga isiri yekumacheto, yanga iri central pakunamata kwese kwavaiita. So muchaona kuti semuenzaniso muna Genesis chapter 12 verse number 8 inotiratidza Abrahama achivaka aritari kuna Jehovha. Kuna Genesis 33 verse number 20 tinoona Jacob achivaka aritari paShechem. Tichizoona zvakare muna 34 achivaka imwe aritari paBethel. So kuvakwa kwearitari was central mukati muupenyu hwavo. And then toona zvakare Job anotaura pana Job chapter 23 verse 12 kuti ndakakoshesa shoko renyu Mwari kudarika zvekudya zvangu zvezuva nezuva. So in other words, vanhu vese ava chatinoona chiri common pavari, kunyaya yekunamata, nyaya yeshoko raMwari, nyaya yekunamata kuna Mwari was central mukati muupenyu hwavo. It was not an afterthought, it was right at the center. So Mwari vachitibatsira iwewe neni, kunamata kwedu, kunamataka ngakurege kuva an afterthought, ngakuve pasenta ngakuve nechapakati poupenyu hwedu, ndo kunofanirwa kuinforma zvese zvimwe zvatinoita mukati mekurarama kwedu. Saka muchaona kuti vanhu veIsraeri vanga vaine sacred spaces dzakaita sokuti patabhenekari vaine sacred times, zvakadaro zvokuti kana vachiverenga vhiki ravo vanoti it's 2 days to the Sabbath. The Sabbath is the sacred point mukati mevhiki, 2 days to the Sabbath or 3 days after the Sabbath. Nezuva rekutanga kwevhiki zvino Sabata rakati rapfuura nomusi wokutanga wevhiki, the counting, the Sabbath is the reference point, and so that's the center. And then kana iri nyaya yemaspaces, sacred spaces, the tabernacle was the center. Nanhasi maJudha kana achinamata, chero ari muHarare kana kuChegutu kana kaRoi, chero ari kuMoscow
anonamata akatarisa kujerusaremu. Kana ari mujerusaremu anonamata akatarisa kutemple mount. Kana ari patemple mount anonamata akatarisa kuholy of holies. In other words, saka pane a central reference point which informs the rest of the world and to give us meaning and sense. Wakambozvita here kuti unogona kuenda kune imwe nzvimbo yauri mutsva kwairi ugoshamisika kuti naimi zuva rekuno rinopenga ko rinogobva nekuku sei, handiti zuva rinofanira kubva nekoko. Chauri kushandisa as a reference point ndekwawakakurira, kwawakatangira kuona zuva richibuda nekunyura. Ndo kwaunoshandisa wherever you go in the world, ndo yaunoshandisa iri reference point yako. Saka ukaenda kune imwe nzvimbo itsva zviri kuita sekunge zuva raakubuda nekusiriko, nekuda kwokuti macoordinates ako kana kuti reference point yako yati vhiringikei. Ndo zvatiri kuti as we live in this world pane zvakawanda zvinogona kuti confuse, asi kana shoko raMwari uye Mwari ari iye right at the center, Kristu ari pacenter, it gives us meaning, orientation and direction mukati muupenyu hwedu, pasarudzo dzatichatora, kararamiro katichaita, karorero katichaita, zvose zvatichaita, mabatiro atichaita mabasa edu, mararamiro atichaita mukati memhuri dzedu, zvose zvine nhungamiri yeshoko rinobva mukati mezwi raMwari. Kana zvichinge zvadaro, vadikani, upenyu hwedu hunova hunoendeka. Asi kana huri upenyu hwekuti hauna hoko inohugama nekuhudzora nekuhutungamira, chinongova chidhongo mai vauya, chero zvazvaita zvichingodaro zvichingoradanuka sejuzi riri kurudunuka, hazvina kana. Mwari vanoda kuti tiise shoko ravo rive mbiru mukati meupenyu hwedu. Kana shoko raMwari rava mbiru, richapa direction mukati mezvose zvatichaita. Mwari votitungamirira tichienda mberi kuburikidza nekutungamirira kwavanoita mukati meupenyu hwedu. Mukati megore rino, chidiso changu kuti Mwari, ndinokumbira kuti imi muve mutungamiriri pane zvose zvandichaita, pane zvose zvandichava. Mwari, ivai mutungamiri wangu. Chidiso chako here mudikani, kuti newewo Mwari vakutungamirire, uchitora nguva yokunamata zvakarongeka, kudzidza shoko raMwari zvakarongeka, kunamata pamwe nevamwe zvakarongeka, kunamata mukati memhuri zvakarongeka, kunamata pamwe chete sesangano pasi tenderere, Mwari vachititungamirira. Zvikadaro tichikoshesa Mwari, vachitironga kunze nekutironga mukati, pamweya vachitironga mafungiro namararamiro edu. Kuda kwaMwari kunoitwa mukati meupenyu hwedu. Chidiso chako here mudikani, ngativharei maziso edu tinamate. Jehovha muri kumusoro kudenga, tinokunamatai nekutenda tichikumbira kuti imi muve mutungamiriri wedu. Tinokumbira kuti mutibatsire tikukoshesei imi kutanga, uye tive tinorongeka. Zvakare shoko renyu rive mbiru yeupenyu hwedu, tifambe nechiedza chamunotipa. Tanamata nekutenda Ishe, tichizvikumikidza kwamuri mukati megore rino. Tanamata muzita raIshe wedu Jesu Kristu unogara nokusingaperi. Amen. Ndifambe nemi sezvakaita Inoki, imi mubate ruoko rwangu, nditaurirane nemi kana nzira yoshaikwa, ndibvumei ndifambe nemi, handingambofambi ndega, dutu riri kuvhuvuta, mirau yakateiwa, wavengiwa vanondiedza, ese aya matambudzo, tendibvumai ndifambe nemi, kuti mandipazororo zvepasi zvinowanando, ini ndozofamba nekushaya
muchinga notakura muchinjiko dakara ndione Zioni tenzi vumai ndifambe nemi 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 pamchinjiko pane upenyu Jesu atinditarise pasine fumba ngezvenando pamberi ndoona zvakanaka mune upenyu mukutarisa muchinjikwa Jesu iye akanyemwerera kuti lava mumatambudzo muchinjiko unondisimbisa mune upenyu mukutarisa muchinjiko ndinozotarisa mchinjiko ndosimbira muchinjiko hakuna anozoputika panosimbira simba redenga mune upenyu mukutarisa muchinjiko upenyu wakanaka kutarisa Kalvari mune upenyu mukutarisa muchinjiko upenyu wakanaka kutarisa Kalvari upenyu wakanaka kutarisa Kalvari upenyu wakanaka kutarisa Kalvari